Makadisi Mary, ndiri mukadzi wane 39 years. Zveimba zvakaramba, mwana akaramba muupenyu hwangu. Handichina kana tarisiro yekuti ndichaitawo mwana muupenyu hwangu. Asi nekungofamba ndichiverengawo zvanenge ndichiona pasocial media nezve IVF kuti unogona kungoita mwana wako munhu. Saka ndoda kunzwawo kuti ingagona kuita zvekuma mari IVF yacho. Handiti hangu basa rinoshamisa, ndoita basa rekushanda mumakicheni mumba memunhu ndomandoshanda. Saka ndinofunga kuti dai ndagona kuchengetedzawo kamari kangu, ndikanzwa kuti zvingaite mari yakadii ndichichengetedza mari zvishoma nezvishoma kusvikira kana yakwana kana ndazvikwanisawo. Saka tinokumbirawo pfungwa dzevanhu nerudo rwenyu kuti mungondudzawo maideas kuti zvakamira sei paIVF papo. Tinotenda.